Pamba imbuya. Sawira. Yes, kali mai. Yes, niko. Yes, beloved. Iwe kali. Zviri kudini. Mbuya. Ndiye ndiko mira imi. Mwabhebi no. Ndanonge kuserini. Hezo. Saka ngari kuti hazi ndarasika ndiri kuenda kwa muna magumbo. Indoma ndiri kuenda. Zvakaoma. Zviri kudini. Mbuya dzisikadi kubve mumba maarora. Akomana we ndaremba nenyaya yana amwene. Mira ipo papo mbuya. Izwa zvebhuru. Tetangu aya. Api. Iwaya. Zidzukuru mwenderia. Handi kushata ba ikoko. Aiwe. Anondirongedzera magrocery. Murara izvi. Tikazodini? Zvino ndiri kuape zino. Iwo pazino ndinokuziya. Pazino ndinokuziya kuti unopa zino ndinozviziya. Iwo unondoramba kuti zino rukandoti ukakundonyena mashi. Unopere simbe. Apa kwangu pakuchitasi. Ndaida kuti baba vai arorane naMerisa musikana wayo kumusha kwauya. Anoshata kudaronge. Akashata. Asiwo ndakakureketera kare ndikati pachawo ndikati gore handichabate nyaya dzavanongano dai mumba nekubanzi. Ndakakutaurira mumba. Ndakakutaurira zvese wani. Ndo nhamo yekurorwa. Mwaide zvemari ndakamutaurira kuti nyaya yenyu ndinotsvake pane mari. Ukaona mari ndikasanga nawo. Zvino basi. Madzibaba mazuva ano ndakazokutaurira. Kasi uyane tsoka yawo. Ibullet mazuva ano iwe. Ndikangowane chance ndonokora. Ndazwa. Mbuya famba ito. Mbuya. Uyu ndiye magumbo. Moramba mchidzika makadai pamwe munozotsvakawo kwamuri kuenda mberi. Kuti maziso chete ndo asati unyatsoona asi ndenge ndasvika pandakati ndiri kuti uyu ndiye magumbo uyu kana muchivaramba muchidzika makadai modzikawo makadai. Godera ndakambopinda ndiyori ndakariona ipapa pandakambouya mwanangu chidziro ndo chakanga chisati chava kuti Hey mai. Kani muroro wangu. Mai we kani. chikara Hevo ikane hevo vamasingete vangu titambire ikane chesanguru nangu kuma nonga nakupi kuma wana nakupi kwa wanibetsera chaizvo mwanangu ndatorashika ndava kumusoro uka mai dzokai kwamuri kuenda ndo kwa kumusoro uka ende zvinoita so zvinoita ropa ndiani ava ndiye kamukadzi waGripet uyu wamafambira kuda ngatipinde mumbaka Gripet upi uyu ndiani Gripet kanzvadzi yangu kamwana wenyu kana mai Gripet wangu ini eka wangu ini Gripet ko zvaita sengatipinde mumbaka tete muri kulata vando mama ndiva mai ka zvanga achitaura pazhira mwanangu vafunga kuti zeve dzangu dzasafa kwaimbuya yakafashira pamsoro mama usandibata hauna mai miraitizwe anzi kudi vana vese kwa uchamira uenda kupi kwa iwe una urongwa wese watinda pano ndewako iwe karya iwe vana vako iwe hanzi sijuku mukunde zimuro iri inoti gumbo pashe gumbo mumba munhu watiri kupemberera wanda kuti hakuna kwaunoenda unoenda unoenda kupinda musame vanhu nemakuhwa kadaro anogwirira achienda kupi mayoni nandasangana nawo ndo anga mayoni ni kuita sei akadya vana ndiani Mati akadya vana ndiani Mati apana kuramba achiti mati zvisina nebasa rese uchida kutaura zvinhu zvake kuda kungotaura kumbegu zvakaipa kudaro so munharaunda meso ndo zvaataura mwana augwiridzi usina kupedza nyaya iri amene chero kasamira hamba mira mwakaita wani zita rangu ndimbuya amirako kana kuti maivai vese vanoda kuhodha mabhero tsvakai unozishoni bells une mabhero anotengeka mhando dzese kubva kumwana kusvika kumazera edu aya amuri kuona kubve kuushangu unodhirivha all over Zimbabwe chako chete kuplesa order unobhadhara kana wadini wariona rinyi bhero saka wese uri kude bhero pano pane bhero rashoni ndakutomborumbe kotsvake